excellence ma-ambassador edu ma-brand ambassador edu sezimbabwe senior national team anonzi ma-warriors havana kumusha kwekutambira bhora ma-warriors havana pekutambira havana pekutambira bhora nhasi vatambira kuuganda Nelson Mandela Stadium mangwana unotambira kuorlando stadium So we will upgrade them. I'm advised by Chief Secretary that the government has released the funding to upgrade our stadiums. We've released the funding to upgrade the stadiums. Your Excellency, Your Excellency, pane ma-renovations angaitwa kuNational Sports Stadium. Pace yacho tingati mabatika vakuita is very slow. Are we likely to see an acceleration because toda kuona zvichifamba nekuti isusu aqualify kuenda Africa Cup of Nations tisina kutomboona ma-Warriors team yedu isusu hatina kutomboona at home tingoona kuSouth Africa kupita mokapa Orlando Nelson Mandela kuUganda. Ndachikumbira hangu kuti chemo changu Your Excellency ndachikumbira kuti dai zvinhu zvaita sei zvatifanisusu hurumende pane chatofana kuita chatisataita chekuti ma-renovations ari kuitwa kuNational Sports Stadium apere. Hakuna mbudzi. Okay.